Ndinzwai, ndinokukwazisai mose. Tadzoka zvekare nenyaya yamadzibaba Ishmael chokurongerwa. Ava vanga vari kukoti nevamwe vavo vakasungwa navo vari 8 pamwe chete kusanganisira naivo vanga vapinda mudare nenyaya yavo iye yavasina kuuya munguva yakapera iya pavainzi vanga vari kurwara vachibatsirwa vachirapwa vari muchirongo. Asi nhasi nyaya iyi haina kunge yaenderera mberi. Madzibaba Ishmael nevamwe vavo vanzi vanodzokazve musi wa11 June kuti nyaya yavo itange kutongwa. Makachikonzero ndechekuti gweta ramadzibaba Ishmael ranganzi ranga riri kurwara kana kuti kudzimbikana kana kusanzwa zvakanaka. Tikupei zvekare imwe update pamusoro penyaya iyi. Madzibaba Ishmael havasisiri mujeri. Madzibaba Ishmael tavaona vachifamba vachisvika pakoti vasiri muusungwa kuratidza kuti vakabuda nerinonzi bail vari panze. Asi kuti tinge tichiziva kuti bail iri vakaripiwa rini hatina kunge taziva, nokuti musi wavakapiwa bail tanga tisiri kumatare edzimhosva.